Tikazwai vatevereri veUncle Sense TV pamwe chete neChibanda Media nokuchingamidzai pano pamusha wababa naamai Chirenje. Kana kari kokutanga kusvika pano ibva madzvanya bhatani repamusoro apo kuti musubscribe kuitira kuti patinodzoka nemamwe mavhidhiyo anonakidza neanodzidzisa munge muchizopiwa an update. Zita rangu ndini Professor Barnabas Chirenje. Ndauya ndichikukwazisai, ndichikusimbisai, asi parutivi rwangu ndauya kuti ndizokuudzai kuti ndiani ari parutivi rwangu. Zvishuwo zvenyu zvenguva yakareba kuti munoda kuziva kuti permanent secretary vakamboita sei. Ndo mubvunzo wanga wachibvunzwa nenyika kuti permanent secretary vakamboita sei. Permanent secretary ndikuchingamidzei. Ava ndiwo permanent secretary. Zita rokuberekwa repachitupa vachinzi Annie Betson, mwana wababa naamai Mulauzi Mwiratembo ndimanjenjenje vatinawo. Permanent sec makadii ndakachengetwa ndinogara November kusvika pari nhasi. Mufaro wangu wakanyanyisa zvisingaite. Kana nazvino handisi kukwanisa nekufara. Saka regai ndichingamidzane nemhuri yeZimbabwe, ndigochingamidzana zvakare nevose vari kumativi mana enyika, vari mhiri yemakungwa vese. Ndinovachingamidza nemufaro wangu wakanyanyisa nekutanga kuuya pano paChibanda Media neSaint TV, ndichiuya kuzotenda zvakanyanyisa. Ndofunga mangonzwa baba vachitaura kuti ndi permanent sec. Itokwadi ndini permanent sec kana kuti mai Chirenje. Iri zita rekuti permanent sec rakandikoshera ende richandikoshera. Handizive kuti kusvika zvarini pamwe kusvika mukufa. Ndinoda kuzvitenda zvakanyanyisa kubasa rose rakabatwa nemhuri yeZimbabwe, basa rose rakabatwa nevari kumhiri yemakungwa vese. Ndauya kuti ndiuye kuzotenda. Ndiri kunzwa kupererwa nemashoko nemazwi, asi ndavavarira kuti ndiuye kuzokutendai zvakanyanyisa mhuri yeZimbabwe pakutibatsira kwese kwamakaita. Ndinoimba kusvika musi wa4 February ndanda kukwanisa 5 years ndichigara panze apa. Asi iyemi makanzwa kuchema kwedu, makanzwa mhere yedu, makati hazvigoni kuti gore ripere zvakare tiri panze tichirarama tiri mutende tigonaiwa zvakare nemvura. Makanzwawo kuchema kwedu kwakauya nevakomana vemedia. Ndoimba munavaziva, tina chief, tina doctor, vazhinji chaizvo vakanga varipo vandisingakwanise kutsanangura nemazita avo. Ndofunga baba vambotsanangura, asi ini ndichatendawo zvishoma zvandichakwanisa nekuti mufaro wandinawo wakanyanyisa. Handisi kukwanisa kukutendai vana vababa, asi ndinoti iye Mwari ari kumusoro kudenga andibatsire kutenda nekuvandudza mashoko angu. Handichakutendai kuti zvamuchabata nemaoko enyu nezvamuchaita nemhuri dzenyu, Mwari vakukomborerei, Mwari vakuropafadzei. Pamakatapudza pese, Mwari varambe vachiwedzera. Zvakare ndinovimba kuti mubatsirewo vamwe sezvamakaita kwandiri. Kune vamwe vachadzoka vaine matambudziko vanoda kubatsirwa, muvanzwewo kuchema kwavo nematambudziko avo, muvabatsirewo semabatsiro amakaitawo ini mai Chirenje nababa Chirenje. Izvi zvamakaita zvinhu zvakandikoshera. Ndakanga ndisingazive kuti kune hama neshamwari, ana sisi vangu, ana baba vangu, hanzvadzi dzangu, vakoma, vanin'ina, ana tete makawandisa. Ndakanga ndisingazive kuti makakosha zvokuti munosvika pakundibatsira. Saka zvakanzi ngatidananei vanhu vese nekuti hauziva nokubatsira. Asi mhuri yeZimbabwe nevari kunze kwenyika
mandibatsira zvakanga zvisingakwanisike kuti ndakanga ndisisina tarisiro yekuti ndichabatsirwa, nekuti kubva pa4 years dzandagara panze zvaingoreva kuti takanga takundikana kuti tinge tichadzokera mukati memusha wedu. Asi mhuri yeZimbabwe mazvona zvakakodzera kuti aiwaka sekutaurirana kwatakaita nevaridzi vegiraundi, vakadawo zvavakada kuti tinge tichivapa semari yavo. Imi makaona kuti zvakakodzera kuti mutibatsire tikwanise kudzokera mukati memusha wedu. Saka izvozvo ndinongozvitenda nekuti mari iyo handina kwandaikwanisa kuiwana. Dai ndaiiwana mari iyo handaikwanisa kugara 4 years ndiri panze. Saka mhuri yeZimbabwe makandikoshera, ndaona kukosha kwenyu. Iye niwo ndadzidza zvakawanda kuti kupa kune mufaro kunokunda kugamuchira. Saka ndadzidzawo kubatsirawo vamwe vanotambudzika, nekuti ndadzidza kuti rudo runoitwa nevamwe vanhu vachindiitira ini, ndine tendero yekuitirawo vamwe vanhu vari kutambudzika. Saka ndinoda kukutendai mose, ndigotenda zvakare vakatibatsirawo paGoFund yedu. Ndofunga baba vambovataura, ivavo ndinovatenda zvakanyanyisa. Ndiri kutenda kuti mhuri dzavo nezvose zvavanoita, Mwari vekudenga vakuropafadzei, vakuitirei zvakakura, vakuitirei zvidhafu chaizvo. Ndopane shungu nemwoyo wangu. Ndigotendawo zvakare vatungamiriri vemachechi vakauya vakatikuta pakati pemusha uno. Ndinokutendai zvakanyanyisa. Ndakanzwa kuzvidzikisira kuti inini ndimbori chii chaita kuti vatungamiriri ava vatitsike pano. Ndimbori chiko chaita kuti nyika yese iwe kuzotikuta pano. Takosheiko? Saka munoona kuti panyika pano munhu akasikwa naMwari hakuna anozviti inini ndiri special, ini ndakakosha. Munhu wese akakosha, nekuti imimi makatiratidzawo kuti isu takakosha. Ndakazviona zvechokwadi kuti takakosha nekuti kuta kwamakaita. Saka ndinokutendai mose mhuri yeZimbabwe. Ndichikurudzirawo kune mamwe madzimai kuti muchiona ndakagara panze apa 4 years, zvakanga zvakarema, zvakanga zvakaoma. Chinonzi kuvaka musha, kana patinopfekedzwa maringi paya tichiti mumatambudziko munhamo nemurufu tichange ndinewe. Izvozvo inini ndinozviti makorokoto ndega, nemiwo muchindibatsirawo kundikorokotedza, nekuti izvozvo ndakazvigona. Nekuti dambudziko randakasangana naro panze apa rakanga rakaoma, rairwadza. Upenyu hwandakararama ndiri panze apa hwakanga hwakandiremera, wokuti handikwanise kuti ndizvitsanangure zvizhinji, asi ndichatsanangura mudimbu diki kuti munzwisise kuti chinhu chinonzi amai chakaoma, chinhu chinonzi mudzimai chakaoma kurarama mumatambudziko. Ndakararama upenyu hunorwadza, upenyu hwekuti ndairarama pa4 years dzandagara panze apa. Ndairarama nekutengesa maswitsi. Vazhinji muchiona kubva zvatanga kubuda nyaya yedu pamaTV, maiona paine musika waitengesa maswitsi, waitengesa majigisi, zvandaingotengesa zvinhu zvidiki zvaita kuti ndiwane mari yekutenga gasi nemari yekutengawo shuga. Ndizvo zvandakakwanisa kuita ndikwanise kurarama ini nababa tiri pano. Ndapedza izvozvo ndakaona kuti aiwaka mari dzidiki idzi dzaakunetsa kuti dzichiwanika munyika medu. Ndikafunga zvekunotsiga tswanda ndichienda kumbari kunohodha mavegetable, matomatoes, maonyeni, kuti ndirarame ndine murume wangu tiri muchitende umu. Ndakaenda kunotengesa ndichimira pakati pemugwagwa ndichitengesa kusimudza mavegetable ndakabata nemaoko angu aya, ndichitengesa kuti ndiwane kurarama. Saka muchinzwa shoko richitanzi ukaita chakanaka wazviitira, ukaita chakaipa wazviitira. Inini ndakazviitira chakanaka. Handina kuzvitarisa kuti ndine kodzero here yekutengesa maswitsi, ndine kodzero here yekutengesa muriwo. Asi semudzimai akada musha wake, ndakazvipira kuti panenge pandiremera ndinoya kwamuri ndokumbira mhuri yeZimbabwe nevari mhiri kuti ndaomerwa nechakati ndibatsirei. Asi pamari yekutengawo salt ndaivavaridza kuti nditengewo salt. Saka izvozvo ndinoda kukurudzira mamwe madzimai vari mukati medzimba kuti shingai mukuoma, mukurwadza. Mwari havakuregei muchichema, Mwari havakuregei muchitambudzika, Mwari vanenge vainemi.
uye zvakare ndizoda kutendawo kuti mandisunungura kumhuri yangu yanga yakatekeshera nenyika ichingoenda. Ndine vana vanga vari kurarama vari kwagogo kunotoni vachienda kuchikoro, neimwe mhuri yangu iri kuchiweshe yaigara naagogo. Izvozvo ndinoda kungozvitenda kune vaibatsira kubhadharira vana vangu maschool fees nekuvatengerawo mainifomu ekuchikoro. Ndine vazhinji vaindibatsira. Izvozvo ndinoda kuzvitenda zvakanyanyisa kuti zvakava nekuti ndidzikire kufunga zvakanyanyisa kuti aiwaka ndinoziva kuti every term ndine vaindibatsirawo kubhadhara mainifomu, chikafu. Vazhinji vaituma ana dhokta vaiuya vachitipa chikafu, ana dhokta chief vaiuya vachitipa chikafu vachitibatsira kuti tapiwa izvi. Vakomana ava ndashanda navo kubva day 1 kusvika izvozvi. Handizive kuti ndinokwanisa kuvaitirei, nekuti vaiti kana vakapiwa kana gaba rebhinzi vaidhiraivha fuel kubva kumba kwavo kuya kuzosiya gaba rebhinzi. Zvaindiremera kuti vatadzawo here kungobikira mhuri yavo idye, asi vairwadziwa kuti tikanopa maichirenje vakabika bhinzi ire vakaridyawo zvakavakoshera kusvika patava nhasi. Saka ndikuda kungotenda kuti vakomana ava havasi kuzorora kufamba. Ndiri kuremera zvandinoda kutenda zvakawandisa, asi ndingasiyirire 1 and 2, asi ndiri kuvavarira kuti nditende kumhuri yose. Kana pane vandasiyirira kutenda, handina kukusiyai. Mufaro wangu wakunyanyisa, mufaro wangu wakakura. Ivo baba chirenje ava tinongotenda mhuri yeZimbabwe vakandibatsira nemari yekuenda kuchipatara vachirwara vakanorapwa. Baba chirenje vakasimba, zvakanga zvakandiomera, asi ndaiziva kuti ndine hama neshamwari dzangu dzekuti ndikachemera dzinondibatsira. Ndinoda kungokutendai vakandibatsira nemari yababa chirenje yokuti vanorapwa kuchipatara kusvika muchivaona pavari nhasi. Zvinorwadza, zvinorema. Permanent sec. Tine varume vaviri vamusingakwanisi kusiya vanoitwa Love More Mike Chirenje na Elton Chirenje. Unoti kudii nevarume ava Permanent? Regai nditende varume ivava. Vagona baba vataura. Zvimwe zvacho zvinoita zvichindikurira nekuti zvakawandisa zvekuti ndikwanise kutenda nekutaura. Ndina baba mukuru vangu vanoitwa Elton 1 Chirenje nababa mukuru vangu vari kuSali Mugabe Heights, bamukuru Mike. Varume ava vakandikoshera. Kana ivo baba mukuru 1 vari pano nanhasi, vakamira neni munguva yakaoma. Kubva tichibudiswa panze mvura ichinaya, ndainge ndiinavo, ndichigara navo panze, ndichirara navo panze, ndichivabikira ndiri panze mukutambudzika mukurwadza, ndakange ndiinavo. Nanhasi zvakare ndinavo. Mukuvakwa zvakare kwemba iyi yataigara tende iri panze iyi, vakomana vakanga varipo. Ndingangoti pese paitwa zvaitwa pamba pano, handaivashaya. Saka ndinoda kungovatenda kuti munoona kuti kana uchiwadzana nehama neshamwari panguva yakadai seyatakararama iyi, ndakadzidza vanotida, ndakadzidza vanhu vakandikoshera pakati pemwoyo vangu apa ndinavo. Handikwanisi kuti ndinyanye kuvataura, asi Mwari chaanovaziva nemazita avo. Vanhu vaimira neni mukutambudzika, mukuoma, mukurwadza. Saka ndinovatenda ana baba vangu ivava. Ndiri kuvatenda zvakanyanyisa nehama neshamwari mese, nyange vatisina kutaura nemazita. Pane ruoko rwenyu rwese rwamakaisa, ndinokutendai. Ndinokutendai zvakanyanyisa. Ameno baba, kana pane zvimwe zvandasiya. Permanent sec vanhu vaitaura pazvivhidivhidzi apa vachiti toda kuona permanent sec. Nhasi masangana navo vanhu vaikutsvagai vachikubvunzai. Vanhu vachitizvo vachirenje havabate mari nokuti vanogara muchitende, vanogona kugara vatorerwa mari iyoyo. Mungavataurire here kuti ndimi maibata mari muri mutende umu? Rega ndivataurire.
ndevano permanent set. Zvinhu zvacho zvinonakidza. Zvinhu zvacho zvinonakidza. Ivo vakomana vamunoona Dr. naChief vane musikanzwa. Vane musikanzwa vakomana ivavo. Munoona permanent set ka. Rega ndimbozviomberera maoko. Rega ndizviomberere maoko chaizvo. Zvakangooma. Kungopa chidzidzo kuti munyatsoziva kuti ini ndakarwadziwa nekugara panze apa 4 years. Kana kuti muzive kuti ini baba Chirenje ava ndinovada zvakanyanyisa. Ndakakwanisa kubata mari yaita kuti nhasi tidzokere mumba. Vakomana vakazviramba kuti hamutorerwe here mari. Ndakati aiwa kandirombona ushingi hwangu. Kana ndine shungu nekudzokera mumba, ndichameka sure kuti mari iyi ingava 10 cents, ingava 10 zigi, ndetimirawo mazigi chaiwo. Ndichamamonita kuti ameke $. Dollar romeka $5, $5 romeka 10, kusvika mu100, kusvika mu1000, kusvika yakwana mari iyoyo. Andina mari yataisaruza, taingoti munhu yaawana ndiyo ngaakandi. Asi mari iyo ndakagona kuimonita, ikakwana mari yaidiwa, ikatibatsira kuti nhasi tiwane kudzokera mukati memusha wedu. Permanent sec ndivo vaitwa Annie Betson. Munoona zvinoita Mwari. Zita racho nderechirungu, senemu yacho ndeyechirungu. Vazhinji vaiuya vachibvunza kuti Annie Betson murungu here kana kuti ndiani. Asi vakomana vayo ndifunga vaikutsanangudzirai ana Dr. ana Chief. Vaitaura kuti aiwa ihanzvadzi yavaChirenje. Ndini hanzvadzi yavaChirenje. Ipapo pamasvika permanent sec pokuti hanzvadzi yaChirenje, pane varume vaviri vaiti muri hanzvadzi yaChirenje, asi toda kuvataura nemazita nekuti tinoziva kuti tichadzoka tichakoka zvakare Dr. Uncle Saint na Chief Chibanda kuti tizozvisa pachena. Varume vaviri vafundisa ava vaikuti mimi muri hanzvadzi yaChirenje, musingavataure nemazita, muda kuvadzidzisa kuti aiwa rega ndivadzise nechiti Mwari wokudenga azokutamba naye. Munoona kuti vamwe vaitumwa neprofesa asi vaitadza kuona chiprofita chekuti ina handisi hanzvadzi yavaChirenje. Vaitumwa neprofesi pana vaChirenje, vachitumwa neprofesi pandiri. Asi pavaitumwa neprofesi pandiri vaitadza kuzviona kuti munhu watiri kupa profesi mudzimai wavaChirenje. Saka ndiri kuti makafoira pachiprofita chenyu. Hamuna kupasa, makafoira. Handisati ndanyarara ndichiri kutaura, ndichataura ndigotaurisa. Ipapo tiri kudzoka ipapo. Ndiri kudzoka. Inini handisi hanzvadzi yavaChirenje, ndiri mudzimai wavaChirenje. Ndakazviitirei? Maitumwa muri matikitivha. Maitumwa muri maCID. Saka inini ndakanga ndiriwo mutikitivha wavaChirenje. Izvozvo ndinozvimiririra. Pandaiuyawo kwamuri ndaiuya ndiri hanzvadzi yavaChirenje. Handitika imi maiuya muri profeti. Saka mimi mafoira pauprofeti hwenyu nekuti makatadza kuona kuti uyu haisi hanzvadzi yavaChirenje. Ini handisi Rudo Chirenje. Ini ndinoitwa Annie Betson permanent secretary. Ndini. Kana munyatsoondoona kuti fesi yangu haina kuchinja. Ndini. Tichivhara zvedu permanent secretary. Unokwanisa here kutenda Tete Rudo muridzi wezita? Vaifamba naro. Vatende tidwe. Regai nditende shamwari yangu. Munoziva kuti chii? Izvo zvakandikoshera. Munoona munhu wandakataura zita rekuti Rudo. Haisi havasi tete vangu kana ndada kutaura. Ishamwari yangu. It's not easy kuti ndinotora zita rawo ndoriti rive rangu. Zvakangorema. Munhu akandirerukira. Panoda kusviba rosviba haro. Panoda kusviba rosviba zvaro. Ndaizviitira nechikonzero. Nekuti munhu ari pakati nepakati pemwoyo wangu. Pakufamba kwenguva musikana anoitwa Rudo uyu. Anoitwa Rudo. Ini handivati Tete Rudo ini. Anoitwa Rudo. She's my friend.
iye hanzvadzi yababa Chirenje asi kwandiri shamwari yangu nekuti ndine zvandakadzidza kubva paari ndine zita raakapiwa rekuti Rudo Rudo mudzimai iyeye rudo rakawandisa handiveve kuti ana atete vangu vese ava ndive vandinorespekta vakuru kwavari ndaana amai vangu uyu ndiye mudiki saka ishamwari yangu. Alright, permanent secretary papo mataura zvakanaka ngatiti mazodzoka kuna doctor nekuna chief uko mechitizva aiwa vaindiprofita vachiti muri hanzvadzi yaChirenje uyai pazvivhitivhiti hamungade here kuvaregerera kana kuti tiite move on tichisiya nhau idzodzo kana kuti munhu uda kudzidzokera mune shungu nadzo? Shungu dzangu dziri kuperera pakutaura zvandiri kuita izvi. Ndichida kungovaratidza chete kuti izvi zvatakaita zvakafanana neAfrican movie. Kwekupedzesera munhu anenge achitaura umwari hwekunyepa ane zvinozomuranga. Ini ndakapiwa wisdom naMwari yekufamba nevakomana avo ndiri mukati mavo. Ivo vakanga vane uchenjeri. Pfungwa dzavakanga vainadzo dzakanga dziri 5 asi ini ndakanga ndine 6. Ndakanga ndine 1 extra. Ndaivakurira ende ndakatovakurira nekuti ivo vakapa profesi yekunyepa. Ngatichimirira ipapo ndingopedza shungu ndivataurire nekuti vari kutukisa mabishops vari kutukisa maprofeti akawanda. Alright, ipapo permanent sec ndazvinzwa. Ipapo ngatimbomire ipapo chatiri kuda kuti titaure chete permanent sec tinoda kuti mutaure mise rudo kwavari kuti zvaiwa zvamakaita ndipo pamakasvika pamakagona asi pamakagona panozoenderera kumberi kuitira kuti tisavakanganise nemhuri yeZimbabwe mukurarama kwavo. Rega ndivataurire ndichivatendawo zvakanaka. Kukanganisa kwakaunza chakanaka. Amen. Rega nditaure ndichiti pabasa rose ravakaita ndinokutendai nekuti zvamakaita zvaita kunge zvakaipa kwandiri kana kuti zvakanaka asi zvakazotisvitsa pamwe pekuti mhuri yeZimbabwe nenyika dziri kunze dzakakatyamara. Inini ndinotokutendai nekuti ndimi makatosimudza zvinhu izvi kuti zvisimuke. Wakasimudza mhepo mweya wakaipa. Mhepo yakavhuvhuta zvakanyanyisa zvekuti yakabva yaonekwa nenyika dziri kunze kuti ko mhepo yazosimuka yavhuvhuta sei vakaona kuti aiwa ine vamwe vatungamiriri vari kuisimudza. Saka ndinoda kukutendai. Iro Bhaibheri shoko raMwari rakati vanotadza ngavaregererwe, vanogogodza ngavazarurirwe, vanokumbira ngavapiwe. Saka ndiri kuti zvese izvozvo ini ndinokuregererai. Ndangoti ndingokutaurirai kuti zvatakaitirana zvakapera. Pamwaka uno watiri imwaka wokupembera nekufara. Tinge tichiyanana tichiwirirana. Pano munoona kuti chimhuri yeZimbabwe takatumirwa vanhu vakawandisa chaizvo. Matikitivi akawandisa chaizvo aiuya pano vaine pfungwa vaine muono but havaiziva kuti vanhu ava vari kutaura navo vanhu vane wisdom yakawandisa yavakapiwa naMwari isiri yedu. Saka ndiri kuti mese maitumwa muchiuya zuva ranhasi ndiri kuti makorokoto ngative vanhu vamwe chete tive nechimwe chete. Tadzidza kuti tine tendero yekuitira munhu chakanaka kwete chakaipa nekuti kumagumo Mwari ndo vanosarudza nzira yavo. Asi permanent sec ngatiti varume ava vazotaura. Varume vanongokandawo mashoko vazotaura. Mungazoda here kutaurira mhuri yeZimbabwe chiprofita chavakakupai kana vachizenge vazoti muromo bufu? Kana vazoda kuzopindura zvandataura izvi, kana vazoda kana kuti rega nditi kana vasina kugamuchira zvandiri kutaura kuti tava vana vemhuri imwe chete kana kuti vane tsvagurudzo yavakuda kuziva kana nekuda kutsvaga vanogonawo kana vakuda kupindura kana kunzwisisa vasina kugamuchira zvandataura ndinogona kuti vanonditaurira ini ndakasununguka kuti ndizotaurira mhuri yeZimbabwe
asi pamwaka uno ndinoona vazhinji mumacomment section vazhinji vaitaura asi chakakosha kuregerera nokuti permanent seki kutaura makadzamara mataura munenge maparadza mweya yevanhu, mune maparadza dzimba dzevanhu, mune maparadza makereke ari kunamata vanhu. Saka chikumbiro chedu chokuti runyararo rubarwe sekutaura kwemweya mutsvene kuti runyararo. Musati maenda permanent seki toda kuti mumboridza vanhu vakafara pamakaridza musi wemugovera, toda kuti mumboridza kamwe chete, makaridza kamwe chete permanent seki mozowana mukana wokuoneka mhuri yeZimbabwe nevateereri vari mhiri yemakungwa. Vasati vaenda vanhu vaiti permanent secretary naprofessor tikuda page renyu, saka matimagadzira here permanent secretary taikumirirai ndo patoziva kuti ndo penyu matimagadzira here, uye kana vachizofollowa kana richizovapo vanofanira kukuonai papage kana paYouTube yakanzi kana TikTok. Kana tichinge tagadzira page redu tichadzoka zvakare tovazivisa kuti tagadzira page redu paYouTube, paTikTok, paFacebook. Tichange tichibatika pese ipapo, but page redu isusu tichagara pasi naBaba Chirenji todzoka zvakare tovazivisa kuti vari follow richange rakanzi kudii. Regai tigare pasi tozvironga. Tinodzoka zvakare tichikuzivisa ipapa pana Dr. naChief vachenga vachikudza kuti Baba naMai Chirenje vane page ravo rakanyorwa kunzi zvikuti. Aiwa, zvakanaka permanent seki. Chief, mune mumwe mubvunzo here kuna permanent seki musati tavhara? Mibvunzo handisina. Vane wisdom wabva wangozvitaura zvese, wabva wangozviti puu zvese, but anyway ndoda kuti ndingotendawo permanent secretary. Mukomiti yedu yatakanga chimhanya nayo, she was the only lady. Yes. And taiti tikaronga taizodzokera kwavari toti permanent secretary tapapi todi. Ndakadzidza chinhu chinonzi transparency kubva kuna permanent, ende maizvitaura murudo musina kudzikisira kana kusvoora, zvine respect futi. Toda kumboomberera permanent secretary maoko ipapo. Aiwa, keep it up. Katatsure permanent secretary. Tinotenda hangu seti tsenure kamwe chete amai. Rega ningotsenura kamwe chete. Permanent secretary ndewekumasowe. Asi ndichaimbira nyika dzose, mabishop, mapastors, and maprophets, Roman Catholic, munhu wese ndrangomuimbira. Asi permanent secretary vari best kumasowe, asi Mwari watinonamata Mwari mumwe chete. Kumasowe papi kona Lavenham na Lauren Drive panenzi paishe bolo ndo pandinonamatira ipapo. Saka ndichatsenura kadiki ndobva ndapasanura kuti kuimba uku kwarevei. Tinotenda. Rega ndimbe ravesi musazobatwa nemweya wako mana. Aiwa, Chief Chibanda. Aiwa, isusu takasimbiswa nekumira pakati pevadzitungamiriri. Tinotenda. Tsenurai amai. Vane nhaka muchavaona, vane nhaka yomweya, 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 vane nhaka muchavaona, vane nhaka yomweya. Amen. Ndaimba kuimba uku. Rega ndikupatsanura. Zvekumasowe hazvinetse, hazvitombotambudzi. Rega ndipatsanure kune vasingazive zvekumasowe. Ndaimba ndikati vane nhaka muchavaona, vane nhaka yemweya. Ndaimbira mese vari muno muZimbabwe, vari kunze kwenyika, diaspora. Ndaimba ndichiti vane nhaka muchavaona, vane nhaka yomweya. Ndiri ngoedza kutaura kuti vane rudo, vane rudo vasingarwadziwe, vasina godo neshanje, ndo vane nhaka yomweya, yomweya mutsvene waMwari, vanotambanudza
vanobatsira vane matambudziko Amen. vakanzwawo kuchema kwedu vane nhaka yomweya vakashongedzwa mweya mutsvene waMwari kuti iwe inzwa kakuchema kuri kuita baba chirenje nemhuri yavo vakabva vapindwa nenhaka yemweya mutsvene kwete nenhaka yeutsinye kana yegodo neshanje vakatambanudza ruoko vakatibatsira saka iyemi vose vari kumizanda yenyika vari muno muZimbabwe mabhishop mapastors maprofeti mune nhaka yomweya kune vasina asi nimi mose makatibatsira vane nhaka tavaona vane nhaka yemweya mutsvene tavaona saka ndinokutendai mazwi apermanent secretary ndeyekuti mese komborerwai ropafadzwai vauya muno muguta reHarare vauya kuZimbabwe vanoda kusvika pamba papermanent sec uyai ndimbokubikirai mudye muchifara nekupembera musho ndewenyu musho ndewenyu kupembere nekufara tinotenda murudo